Kazwai muri yeZimbabwe kusangana zve kwatiri kuita mune chimwe chirongwa munozviziva imimi tinotenderera nenyika yeZimbabwe tichitora nhau dzinoshamisa nhau dzatingati hadzisi usual kunge dzichiitika nhau dzimwe dzacho dzinotyisa. Ndinoziva munotondera tiri kumasvingo vanhu vaitorwa nemhepo vachikandwa mumvura vatatu vakafa. Ndinoziva munotondera tiri kumatepa-tepa dzimba dzichitsva dzichitangira pamusoro panonzi pachisui paya imba yotongotsva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, senguva dzese andifambe ndega. Utini Stando? Ngiyaphila. Ngisiyalamukela muli yeZimbabwe lani bonke balandeli beDrewmas media. Khathesi esikhona lapha ngolunye udaba oluhluphayo okunjani lapha esithole emzini okutsha khona izindlu. Ngiyathemba ukuthi liyakhumbula sake safika emathepa-thepa kusitsha inkomboni yonke, but lapha esikhona namhlanje kutsha nje emuzini oyi-1 ukuthi umlilo uvela ngaphi. Hayi, angikwazi ukuthi ungabe uvela ngaphi, kodwa akufanani lalwana emathepa-thepa, but into esibonayo ukuthi ngumlilo, kanti umlilo wangikhona uvela ngaphi. Asi chiri kundishamisa inini chiyera chinhu 1. Kana muchiri kutondera imimi tiri kumatepa-tepa paitaurwa pana sekuru vakanzi vaya vayanatsika mutanda, iwewe ndiwe une mushonga uri kupisa komboni yese. Muchiri kuzvitondera vakanzi makawana kupi mushonga uyu? Ndofunga muri kutondera kuti vakati vakautora kuno kwatiri nhasi uno. Ngiyathemba ukuthi liyakhumbula ukuthi sililandela umlilo lwana wemathepa-thepa. Umuntu lwana wayebanjiswa kuthiwa nguyotshisayo into ezinjalo, wathi hayi wayithatha endaweni ngaphi yakhona apha esikhona esigabeni lesi umuntu wangikhona, but asakwazi ukuthi indaba zangikhona zikhamba njani, so ngani sokulokuhlangana kwamadotsi nje. Saka ipapo ndopakutishamisa kuti iye uyauya mukuru yaitaura kunoku kwacho ndokwatanga dambudziko irori. Saka hatichaziva kuti coincidence here kana kuti zvineka kubatana karipo. Lama ngisazwisisi khona apho ukuthi kuyabe sokuyini ukuthi kuhlanganisa, ngezama ukuthi ngihlanganise into zangikhona ukuthi kungabe kulapha okukhona esayidini le yikho kuqala khona umlilo. Hayi, sizathi sizwe ukuthi abantu bangikhona bathini. Ndinofunga tichadzokera pavidhiyo iya zvakare tinzwe zita rekwainzi ndokwakatorwa mushonga. Tinomutsvaga munhu iyeye kuda angatibatsire kusolva equation yezviri kuitika izvi. Amuone sekudaro here chero? Ngiyathemba ukuthi thina njengabantu sizahamba ukuthi senjani sedinga sidingisise kumavidhiyo esasiwabona, sizwe sibili ukuthi wathatha ngaphi like indawo ayithatha khona, ukwenzela ukuthi sikwanise ukuthi sincedise laba abale inhlupheko obalwenhlupho zokutshelwa izindlu ngomlilo abengakwazi ukuthi uvela ngaphi. Tisati tapa mukana varidzi vemusha uno kuti vatitsanangure kuti chii chiri kuitika. Chatingade kukuzivisai muri yeZimbabwe ndechekuti pane kamutsauko kemoto wekumatepa-tepa nemoto wekuno, nekuda kwekuti kumatepa-tepa kwaive nedzimba dzeuswa. Ndinotondera muri yeZimbabwe muchiti ivo vanhu vacho vanopenga sei vachigara mudzimba dzeuswa, vadiki vakadze zvidhina. Dambudziko riri kunoku riri kuitika mudzimba dzezvidhina. Ngiyathemba ukuthi nxa lalikhangela abantu abaningi nganisithi nxa mbona kuma-comments bethi kanti abantu bangikhona bayakhelani ngotshani indaba bengayakhini izindlu zezitina befaka amazenge phela. Nanko lapha esikhona namhlanje phela kule ndlu zezitina kufulelwe ngamazenge, into zonke zi-right, but umlilo lokhu sitsha. Into esimangalisayo ukuthi lapha nxa usitsha uyabutshisa impahla, uyabufuna impahla nje ziphalale nje kusale kungasela lutho. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kuti musubscribe Drewmas media. Drewmas media, taking you to another level. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Topatinoona. Ndinonzi Funganya Mugara, ndiri mwana wapano. Chakaitika ndechekuti ndakasvika uri musi weFriday ndichibva kubasa, Friday manheru. Saka makuseni Saturday takatandara zvedu tiri pamuti wemuorenji uri papo. Ndichibva ipapo ndochipinda mumba ndopandakaona bhuku remwana wangu rimwe raakutsva. Saka ndakangofunza kuti pamwe hamena kanganisa moto pavana, ndobva ndangodzima bhuku riya ndobva zvapera. Saka manheru eSaturday kuma 9
ndopandakatanga kunzwa kutsva kweuswa. Ndikatobvunza kuti pamwe munda uri papa uri kutsva. Ndobva ndabuda ndopandakaona garden raitsva. Ndobva ndangodzima garden riya kuona yakanga yatsva iyoyo. Ndobva tarara. Saka makuseni emusi weSondo takutotaura kuti titarise kuti tione kuti akapisidzira garden ndiani. Ndobva tatasabva taona kuti hapana tsoka kana kuti chinhu chairatidza kuti garden rapiswa nemunhu. Ndobva takati titobva ipapo tiri pamugodha apo tichitotaura kuti pamwe hameno pamwe pane zvakaitika pamwe takutotaura pamwe pakurasa moto manera. Time iyoyo ndobva ndakaona mumba umu murume iri papa makubuda futi utsi muchiratidza kuti muri kutsva. Ndobva ndanosvika ipapo ndobva ndaona kuti pamene kabhodhi yanga ine madhirowa matatu, mamwe 2 acho ndo pane akasara ndo takaisa pamusoro apa. Repakati racho ndo raibvira. Maingotsva hembe chete asi chiwudheni chacho chachisingatsvi. Hembe ndibva tadira mvura bva zvadzima. Time yatakadzima izvozvo toti moto uyu uri kumbonyanya kukonzerwa nei? Kozi hamuna chinhu chinobadzisa moto. Tiri kutotaura tiri papapo. Ndichoti zvakuitika panapa zvakutochisa motogara muine mvura. Tichitoita kunge kuseka. Ndobva takaona washing basket yetsanga iri papa yanga iri mudining iri pakona. Yabatira futi moto. Patakasvika ipapa patakasvika tichida kudzima moto. Ndobva takaona kuti mbatya zhinji dzanga dzirimo dzatopera kutotsva kudhara. Patangochizora batachidzimira batachisabanza. Saka time yatikutotaura nezvemoto uyu amai vakabva vamhanya panyaradzo pakanga paina baba bhozi baba vakarara Saturday vasiku vangu vakarara kunyaradzo. Vachinovatora vachidzoka nawo. Baba vakubvunza kuti moto muri kuita sei? Tichizama kuti tivataurire semunhu anga akamboti imwe taka ndisinganyatso kunzwanana. Ndobva tangovasiya vachigarawo pasi. Time ndakati ndidzike ipapa ndichingobva pavari apa ndichidzika kuti ndimire apa. Ndobva takaona imba iyo yekuzasi yamukoma yabata futi moto. Yatobata moto ndasvika ipo paye. Ndatotanga kuti ndivhure door. Vandaona kuti mapaipi anga arimo mukati ndamabuditsa panze. Kuti ndichizokwanisa kuti ndibuditse asbestos anga arimo pasi imbopo. Ndakaona kuti ndatononoka. Kuti moto wanga wakutopedza kutobvisa denga kuti raigona kudonha. Ndangotora mvura tanga kudira asbestos aya kuti panodzika moto arege kuzokuwara. Kusvika denga parakadonha tichingodzimura ipapo. Tikubva kunodzimura ipapo. Ndopa ndichitokwidza kusvika kuno. Ndopa ndakaona rumu yangu yekuseri kwe yakatsva keteni. Ndoza kuti keteni raita se ratsva. Asi paibuda kahudzi. Saka pandakazama kuti ndivhure door ndopakaona kuti pake makiya pakakiwa. Ndatuma mwana wangu anga aripo kuti ndinopa makiyi namai. Ndopa ndangoti sinzi ari mutora makiyi nditase kumba umu. Ndopa ndakasvika mumba umu murimo maito ndo maito neutsi waitobuda. Dhishi ranga rine hembe ranga chitopera kubvira nemabhuku evana nemasecho anga ane mabhuku awo. Zvanga zvakasika mune dhishi rimwe bukaniro. Ndo zvichitopera kutobvira nguva iyoyo. Ndobva ndazvibuditsa ndaisa panze. Ndadzima paye. Saka musi iwoyo ndafonera mukoma wanga muridzi wemba iyo nemwe munin'ina wangu anga aine vana vanga vari pano. Kuti ndo zvaitika vana vasina maunifomu uko imba yatsva. Yamukoma yatsva ndobva vasvika mukoma vakasvika musi weSondo iyoyo past 3. Ndopa wakatanga kubvunza kuti asi nyaya iyi inombori yei kuti moto uyu zvafamba sei kuti moto wakadai hakuna kujairika kuti uwanike. Saka mai ndopa wakati no ini ndine nyaya yekuti takaenda kwemuprofita ariko anonzi Johanisi madzibaba Johanisi tichiti muprofita uyu ndobva aibetsera mai vakaenda vachiperekedza muzukuru wangu uyu achiti aindi akanga aenda ikoko aine zvaaidawo ikoko. Saka pakuzotaura nyaya dzavo ndobva vakazonza pamba penyu panenge pane nyoka iri kupota ichitenderera. Nyoka iyi kana muchida kuti muibate muione ndakukupai hoko munorwera pai pamba. Saka iye arikudza akataura achiti ndikakupai hoko yangu inogona kuita zvimwe zvinhu pamba penyu zvisina kujairika. Saka ndopakabva patangofunga kuti bheta tisange tanomuona iye wacho muprofita wacho kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Ndobva ati ingava vakauya pana pandakambovataurira kuti hoko yangu inogona kuita sei apa iri kutopotsa nyoka iyoyo. Saka ndandikupei iye kuti idzime moto inobata nyoka iyoyo. Saka mukoma semunhu anga akuita zvinhu zvekuti timhanye mhanye
vakabva vangoti havara chitora huku yacho munorovera mozotudza kuti moto waita se wapera here tobva totora huku yaibva tanorovera tava yabva tarovera time yatakanga titori ikoko ndo time yatakatonzwa kuti imba yese yakabva yabata moto kubva uku kunobuda uku yese nezvanga zvirimo zvese zvanga zvasara zvacho zvese zvakabva zvabvirira imomo zvichibva zvatsva saka tasvika panapa tarovera huku iyayi mukoma vachibva vaenda mangwana acho moto wakangoramba uchidaro uchingoti chero makagara chinhu chese chinenge chingori mumba unongona chatanga kubvira saka mungoona takaburitsa zvinhu panze taitozama kuti zvinhu kwangozvisa mumba chete tototanga kutobvira kwese nekuzasiko kunemba imwe yamukoma panga akarongedza zvese masimendi nechii zvake zvese zvakatanga kutobvira ifuti imomo zviri mumba imomo zvatakaburitsawo panze ndozvatakaburitsawo panze kuti zvione saka ndovanga utongori iye ndobva tamufona tikati chamari zvinhu hoko dzako dziya taisa asi hapana zvekuita se zviri kuchinja moto uri kungoramba uchiuya ndopakangotanga kuti andouya manheru ndiri kwakati ndinozosvika masikati ndichauya mangwana kuseni aya munonifonera masikati munonifonera makuseni kuzosvika marimwe zuro takazodzokera kumba kwasabhuku tikati sabhuku nyaya yaramba kupera sematsananguriro atakuitai kuti muprofita anga achiti ari kuita nyaya iyi yakatangidza moto uye anga achitanokwanisa kudzima moto wacho ndiye haasi kuuya hatichakwanisa kuti titaudzane naye haasi kuuya sabhuku ndopa vakadayirawo nezuro vachiti inini handikwanisei kuti nyaya iyi ndiite ndobva tazofonera muchinda nguva iyoyo vanga ari kwamureho ndobva akazoti akabva anotaurawo nehofisi dzake dzekwamambo ndobva azopuhwa mutumwa wamambo achibva auya naye kuno ndobva vaona chiitiko chakaitika ichocho saka muchinda wamambo akati dzurai kana mami nehoko dzacho endai munomupa muridzi wehoko idzodzo saka hoko takange tatodzidzura kudhara pakangoramba pachiita moto apa takazongoita zvindi zvokuti rikatingodzidzure ndobva tanodzisa uchengetawo kusango musiri mumusha muno saka nhasi ndo pazoenda baba namai kuti vanomudzosera hoko idzodzi nekuti mutumwa mambo akati monomudzosera hoko dzake muchaona vamwe vanhu vandiri kutsvagwa vanogona kukubetserai vachange vachikufonerai movatambirwa kuti vakukwanise kukubetserai padambudziko irori pamwe iye aritadza asi munongoromudza kuti zvanzi namambo hoko dzako ita se chitora hoko dzako saka pavasvika ikoko vachimudza zvindo paanziya ati motomira ndanga ndapedza masoyo angu nekuti mukangondisira hoko idzi muchienda mwana wenyu wekupedzisira mba menyu anofa saka ndosaka vakamira ikoko vangadai vatodzoka kare nanhasi ndokwa vachiri zvakaoma tanzwa zvakare kuti mbeu dzamakanga mapiwa dzepresidential dzakabva dzatsvawo zvakare mbeu dzakangoti dzichingogadzwa mukicheni umu dzichibva dzatsva dzichangosvika muzukuru ndiye akanga atori nadzo anga agarapo ndiye akatokandawo mbeu achibva kuno dzitambira dzichibva dzangotanga kutobvira kutobaka motemo nekuti nyaya iri kuitika ndeyekuti wangonyingoti ukasa chinhu mumba chete chiva chatotanga kubaka moto wakatozooneka panze nezuro chipisa zvinhu zvazviri panze zvatatakasapo time yataitotaura nemutumwa wamambo achitoona kuti achitotarisa kuti zviri kuitika ndopakabva angobaka moto pahembe dzadziripo panze apa dzichipisa makumbeza aya ari papa akabva angotsva asi pari kunzi ipo painzi nemuprofita pane nyoka iri kutenderera zvainzi nyoka iri kubva kupi yakonzereswa nei ipapo ini ndanga ndisipo asi ndakangoudzwa kunzi vaingoti nyoka iyi iri unonzi inotenderera kuti titi ndeyani kana kuti ndeye pano here handina kunge ndajekeserwa ipapo kuti zvinozoti zvakamira sei asi mai vepano ndo vakati nyoka yacho ndoda kuti ndoita se ndiione kana ichiurayiwa yoita se yourayiwa ndobva vakazoshingisana kuti vatore hoko idzi otherwise dai pasina kuuya kwehoko dambudziko iri rinogona kunge ringadai risina kuitika isusu chigariro pano maprofita akawanda anouya achishanda achiita sei asatamboona kana dambudziko riri kuti nditoona kuti hoko idzodzidzi sekuti akatotaurawo futi achitsinhira muridzi kuti ndakakuudzai kuti hoko dzangu idzi dzinosweta mashura saka ndo mashura acho atiri kunga kuti ndataona iwayo saka ndiye atori muroyi mukuru kakudarika uroyi hwacho hwaanga achitari kubvisa handikuti inini uroyi hwaari kuti ada kubvisa ndasina kuona because isusu tanga tichizviitira zvinhu zvedu tega
hatina kana dambudziko ratata titamboti iri ndo dambudziko ratingati ratinetsa kana kuti takambosvikawo naro kwaSabhuku chiti tiri kudawo kana munhu womweya kana kuti kudi vanhu vari pano vanoenda kuchechi dzemasowe idzodzi. Ini ndinotomboenda dzimwe nguva kana tsiri kumabasa ndinenge nditori muchechi dzemasowe. Adzimai angu ndo kuchechi kwavanoenda. Saka minamato neshamwari dzavo dzinotoya pano dzitonamata nguva nenguva. Vamwe vaitomboishayawo pekugara ndofunga kana Sabhuku anotoziva. Paito muprofita aitogara ari pano achiprofita ari pano kuzosvika abuda aende. Ini ndoitwa Tekla Mugoni. Ndandauya pano nemurume wangu tine dambudziko ratatinaro. Ambuya vakati gendini ndinodi tiende kumuprofita ari kumhiriko tikubetserewo ndine dambudziko yembereko. Tasvika kwaMadzibaba murume wangu akabva atanga kushandirwa. Ini ndaenda ndakapfeka zvinhu zvisiri zvichena nditsvagirwa zvinhu zvichena zvekudi zvekupfeka. Ndobva adzoka kumba kunoku. Ndobva ndasara ini ndobva ndashandirwa naambuya. Tasvika kushandirwa naambuya, ambuya vakanzi ambuya imi mune nyoka yamunayo. Nyoka yamunayo ndio iri kuita kuti vana venyu vatambudzike, vana venyu vashaya mabasa. Ambuya vakaramba vakati nyoka handina. Zvikanzi mune bhodhoro ramunaro, kabhodhoro kadiki kamunako karumba menyu, kabhodhoro kako kane tsono. Zvikanzi vakaramba vakabvuma vakati bhodhoro handisi kuramba. Kasi n'anga dzandafamba dzawanda handichazivi kuti bhodhoro ndakariisepi. Kasi handisi kuramba bosi ndakafamba kwakawanda. Ndobva zvanzi ambuya makangwarisa toda kupai hoko. Hoko iyi munorovera pamba penyu pamucharovera. Ndoda kuti mubate nyoka iyoyo ndeyenyu. Vakauya nehoko vakauya vakapa sekuru vakarovera hoko. Tobva tagara ndofunga 3 days. Obva vati tidzoke neFriday tobva tadzokera. Ndobva vanzi vauye nemachira machira vanawo iri vakatoenda nawo vakana masarenda ikoko kwaJowa ikoko. Ndobva tadzoka futi ubva vasumudzwa pamasowe papo sekuru zvikanzi sekuru mune kiya munayo nhema makakiya vana venyu. Sekuru akati hongu ndinayo kiya. Ndobva tadzoka kunoko. Tadzoka moto wakangotanga kubvira pagarden manheru zvinonga zvekuma99. Watobva tadzimura. Mangwana acho moto utanga kubvira muspeya. Tobva tadzimura. Nguva diki mudainini wanga ungoti apa zvekuti takapedzisira tasagona kana kuudzimura. Vana vavakomana ndobva vazouya. Vauya ndobva vadzokera kwaJowa kwachitaura kuti dzimba dzakungobvira. Saka mumba mai vene hembe dzamama dzavamwene vangu dzandakati machira manyuwana ari papoto aya ndo akasara asina kutsva. Ndobva ndati dzakatonotorwa kwaRusapi dzasati dzagoviwa. Ndobva ndapinda kuti ndizvuve machira iwayo asabvira. Tichisumudza machira nyoka yacho handigoni kuitaura kuti yakaita sei ichibuda nepasi pembida ichienda nekuseri nemuspeya ichipinda. Ndobva tavhara dhota tiri vanhu vechikadzi chete panapa. Ndopakabva paputika mumba pamaita utsi. Takatadza kuudzimurai moto kusvika imba yese yaparara. Kasi hembe dzasekuru dzaive padanda kudai hadzina kutsva. Sekuru mangwana tobva tarara. Mangwana makuseni hembe idzodzo dzamukirirwa dzakabvira dzese. Ndobva vadzokera kudivhaidha yanga iri muspeya mune TV ndo yakangoputika from nowhere. Ndobva yaspreada moto wese. Zvobva zvapera mangwana tobva tarara bva vapisa garden robva rasara hafu. Vachipedza kupisa garden vachiya pachibathroom. Vachipedza vangangopisa. Tungoti chero pakaiswa kapepa mumba muri kutobvira. Chero kaisa kadhishi muri kutobvira. Ndobva tazoenda kumbeu uko kunzwe kuchigogodza. Ndobva ndadzoka ndaneta ndobva ndangoti gandise mbo pabhenji ndimhorese vanhu vari panze vaungana vachiona chiitiko ichi. Mbeu iyo yakabva yatobvira. Ndobva tadzimura. Manhero acho ndobva ndati ndobva ndatora bhaketi rangu ndobva ndati gandigeze mubathroom. Ndiri pakati pekugeza bathroom bva ratotanga kubvira. Ndobva tadzimura nemvura yandaigeza iye ndobva ndabuda. Manhero acho ndobva ndati imi vanhu muri kurara panze. Ndakurara zvangu mukicheni ndakavhura door. Saka mama wangu akafona ndobva ndadaira foni. Ndobva ndati hello mama ndichitaura ndiri kuhope. Ndobva ndadzokera ramba ndatarisa kusaidi. Moto wakabva watanga kubvira nekugotsi kwangu usiku. Ndobva vana sekuru vabva vamhanya. Nditi maimobi ndobva ndabuda. Ndivandimutsa ndobva ndabuda panze ndobva ndavaridza panze ndobva ndarara. Nezuro ndobva tabudisa zvinhu panze. Ambuya vangu aenda mumasowa. Ndobva pauya chief. Saka takangogara 2 minutes takangogara 2 minutes. Takaona kuseri kwakutopfungaira zvinhu zvatotsva umboiti nguva hombe. Aiwa tatambura vedu kana pane vanhu vari kudo kubatsira kana n'anga aiwa uyai mubatsire pano tatambudzika. Chero isusu takatoshanyo kona ambuya nasekuru.
hatisisina kana chekuti unoita sewa zvakutonzwisa tsitsi. Hembe dzese dzaparara, mudziyo nekuzasi uko kwasekuru kumasimende, mafertilizer zvese zviri kutsva, ende moto wacho hausi kudzimuruka. Unongokaruka tikatoisa kana chinhu muri paanoisa t-shirt mukati gare inotobvira. Itsvagai chekuisa mumboti gare munoona inotobvira. Hamutongodi kuonekwa mune chinhu. Kasi kana musina, kasi waipa moto wacho wakutera panze manje. Patakagara ndopa wakutevera. Handimuona hembe dzadziri panze dzakateverwa panze hembe dzacho. Saka zvazviri nani waibvira mbako panze unozopedzisira wabvirira kacherova. Saka tongodo rubatsiro. Saka sekuona kwenye mimi zvakaitwa zvokubvisa hoko idzi dzichibviswa, munoona iri movie yakanaka ere kuti yakatoshata? Ipapa patazoenda kuchechi kwacho kwaJowa kundavaperekedza ambuya. Ndobva vasvika ubva vanga vanzi nasekuru ende munotora machira acho mudzoke nawo pano. Jowa uya akati mukangotora machira aya handisi kukunyimai zvinhu zvenyu. Kasi zvinhu izvi zvakutoda munhu, apa pedzi 2 days munhu asina kufa. Zvinhu izvi zvakutoda zvakutoda munhu. Ndozvataura. Pano vamufti madzimai vakamboya pana hapana 3 days vakataura, ndofunga mamuripo. Vakati zvoni zvinhu izvi zvakutoda munhu. KwaJowa vataura kuti zvinhu izvi zvakutoda mwana wenyu last born. Hatikunyimi henyu zvinhu zvenyu, kasi zvinhu izvi zvakutoda munhu, zvakubva pamoto zviri kupinda pavanhu. Ndozvataura. Saka zvakutotyisa zvakare kuti zvakutotyisa kana inini ndadzoka ndikati aiga ndiende kumba ndogadzirira ndiende kupikwa Harare ndidzokere kumba kwangu. Ndozvatanda todzokera pano. Bozi ndanzwa kuti zvakuda munhu. Ndati yowe kana nini unopedzisira zvabatanidzaka. Dai vangotaura vangobetserwa, kana pane zvavakabata vangotaura vabetserwa. Ndozvirongodiwa. Bozi ivo chokwadi chaicho pamwe hacho pamwe kunyara, kasi kutaura kwakataurwa nyau iripo inhau yemishonga yekunzi vakafamba vakadi ndo nyau dzacho. Bozi ndakaenda navo ndichida kubatsirwawo nedambudziko rangu rekuti ndane 5 years mberi kuyo ichinetsa vandiperekedzawo sambuya. Vavazodzokera visiona sekuru vachifambira zvemhuri yavo. Sekuru vangu vanofarira zvekunamata zvebhaibheri, ndo risina kutsva bhaibheri riripo riri pakona. Tebho yavaina kutsva nebhaibheri. Kasi zvimwe zvese zvaive mumba zvese zvakaparara. Dai pasina kuti sekuru vedu vanga vauyawo vakagara vavatoyo kuzoona mhuri. Hatizivi kuti dai tiri papi bosi taive vanhu vachikedzi ndashanyawo. Ambuya vangu vanoswerawo vari kubasa, panogara pana ambuya nasekuru. Saka mhene kuti dai pasina munhu wechirume uyu, handiri mwana wawo uyu, hamhene dai zvinhu zvapapi, taipedzisira takutotyawo. Ndo munhu ari kutotisimbisa. Taipedzisira takutotyawo. Mwana wacho mukomana akauyo akatora vana akadi. Paive nemazukuru pano akadzokera. Saka zvakaoma zvoda kutorubetsero. Dai moto wacho usingachateveri panze, wakutevera panze manje. Taigara zvedu panze tichiraramira tiri panze. Ukangoisa kana kapu yeplastiki mumba chete zvatotanga. Makuseni vaisa kadhuku kawo parukukweta mukandasumuka ndichaira yadhi. Katotevererwa kakabvira. Havasi kuda kuona chinhu chaambuya. Chiri kutotevererwa chichibvira vasara nehembe 1 iri pamiri muchaona rumasi. Nezihembe ravo rewaiti ndo zvasara. Sekuru hembe dziri papo wakatodzigirwa nevanhu. Vavasara nehembe 2 chaidzo. Ava pane vana vechikoro aka. Hamungona ndo zvaakapfeka akakagara akasumuka iyo. Ndo zvaasara nazvo izvozvi zvaakapfeka. Uyo. Ndo zvaasara zvaakapfeka. Ambuya wangu machira ese apera kutsva. Murora. Hazviitika kuti Harare naatezva. Ayo machira amuri kuona manyuwana. Ndamwena ada kutogoviwa kwangosara izvozvi ndo zvasara izvo. Ndo zvinhu zvemushakabvu ndezina kutsva. Kasi zvimwe zvese zvakaparara. Vana vechikoro pano mwari grade 6 hapo. Aenda kunotora tete vabuda vaenda mama vakabatsirwa vaenda kumba. Haasi kutoenda kuchikoro grade 6. Mabhuku mainform zvese zvakatsva. Hapana chiripo. Saka tazoenda kwaJowa kwacho seku vachida kunodzorera hoko. Obva vatuma masadira avari 3 zvikanzi zvanzi naishe. Hoko dzedu tunodzitora machira yenyu tinokupai. Kasi hapana 2 days mwana wenyu musikana last born ari kuparara. Bozi zvinhu izvi zvakudaropa. Saka mwana uyu last born. Ndiye azvara uyu.
ndiye azvara uyu. Ini ndinoitwa Sabhuku Magwenzi. Zvakaitika pano ini ndakakokwawo kunzi uya Sabhuku uzoonawo zviri pano. Ndasvikawo pano ndikasvikotaurirwawo nhoroondo yekunetseka kwavakanga vachiita nemoto wanga usinganzwisisike kuti chii chiri kuitika. Nekudaro ini ndazosvikawo zvangu pano handina kuona chiitiko chakaitika. Ngoti ibvei moto wakasara uchiitika ndozoudzwawo nevakanga vateerawo mashure mangu zvikanzi pamabvapo moto uye wasara uchipisa hembe dzavo. Inini pachangu kukura kwangu hatisati tambozviona zvakadai munyika medu. Moto uchinetsa vanhu vachipisirwa hembe. Saizvozvi hurumende yanga yabatsira ivava vagari vepano nembeu. Mbeu idzodzo ndo dzakasubva dzatanga kupiswa. Zvinhu zvinotirwadza zvinototishamisa kuti dai panga pawanikwa vanogona kubatsira mhuri yepano yepanyati. Taivatambirawo vobatsira mhuri iri pano. Ini ndoitwa kansela Madziva wadi 28. Dambudziko iri tangorinzwawo zuva ranhasi ndokutomhanya kuti regai tinoona kuti zvakamira sei, asi tatoona kuti dambudziko guru riri pamusha panapa, nekuti kana zvinhu zvese zvakatsva, chikafu, hembe, pato nedambudziko guru rinoda kubatsiro rwakakura. Saka tiri kutotenda imasvika kuti zvikabuda pamhepo saizvozvi tichawana rubatsiro rwakawanda kune vakasiyana siyana, nekuti pano chiitiko chiri pano asati tambochiona muwadhi munomu. Saka zvamatoita izvi tinotenda kuti zvakuzikanwa neZimbabwe yese vanogona kubatsira vachitibatsirawo nesuwo tichibatsira kuti pawanikwe kuraramwa zvakanaka pano. Ndatendangu. Ini ndoitwa Amenya Mugara, ndiri muroora wepano. Moto wakatanga kubvirirawo mumba mangu, raive bhuku remwana wechikoro. Ndokubva radzimwa nababa vacho. Kumanheru tatovata, kwakatanga kubvira gadheni, vatadzima gadheni. Mangwana makuseni tichitotaura nezvenyaya yekutsva kwemoto. Ndokubva wakutanga kubvira kuspare yevakomana, hembe dzaive mumadhirowa. Wabvira ndokubva tadzima. Ndobva wabvira mudining, ndobva tadzima. Ndobva wanobvira kuimba yabamukuru vangu kusasuku, ndokubva tadzima. Ndobva yachiuya mumba mangu mamune chibage, ndokubva mabvira patadzima. Tichida kuti titore maki, vakada kuti vatore maki aive mumba munogara chibage. Vakapinda mumba bedroom, ndokubva waona hembe ziri kubvira, ndokubva wadzidzima. Tabva ipapo tikati pamwe moto wapera. Garden varatanga futi kubvira. Rabvira garden rangu varatanga zvekubvira. Takangoswera tiri kungomhanya tichingodzima. Tati garei mubedroom mamwe wangu ndokubva matanga futi kubvira. Ndokubva tadzima. Tikati tazorora. Ndopakatanga futi kubvira mubedroom mawo, zuva ranga kwanga kwakunovira. Makabvira moto kuti takatadza kudzimura. Ndokubva tavata. Ndopacho painzi pakawanika nyoka ipapo. Ndipapo. Tarara kudaro mangwana makuseni tikati moto uyu wapera, tikaiti bhogara zvedu. Ndokatanga futi kubvira kumba kwabamukuru, kwakabvira simende, mune masaga esimende nefertilizer. Ndokubva tadzima, tichidzima ikoko kuno kukumba mumba mangu zvinhu zvanga zvasara. Imba yese yanga yatobatira. Yese zvayo zvokuti ndakatoshaya kuziva kuti ndobata papi. Mabhuku anga asara, bhutsu, hupfu chaiyo, mugomo wehupfu hwakabvira. Zvino ndakashaya kuziva kuti ko chii chakumboitika. Ndikamboda kuchema asi ndakazvidzora. Ndikatanga kuburisa zvinhu zviya. Takungokumbirawo kune mhuri yeZimbabwe kuti veduwe dai matibatsirawo dambudziko iri rapera, nekuti kuzvinoti akurara panze. Kuti uwaridze mumba muri kungobvira. Kana kuti ndifambe nezuro ndakaenda kumasowe ndichiti ndinondobatsirwawo. Ndakatofonerwawo ndakutosvika zvikanzi hembe dziye dziri panze dzatsva. Ndikatobva ikoko ndichitochema ndikati maiwe ndichafugei mbatya kusvika mbatya dzachona dzanga dzasara. Mwana mukomana uyu asisina dzakabva dzapera. Magumbeza anamurwa zvokuti kana kuti uchafuga haachaite. Saka takungokumbirawo rubatsiro kune vanobatsira kuti dambudziko iroro riwanikwe richipera. Nekuti nhau yemoto iyi yakaoma.
unozopedzisira wakutongobvira iwewe wega wakagara, ende kufamba hauchakwanisa kufamba. Takatongogara takachera migomo yemvura kuti ukangoona husi hwangodai takutodzima kutogara tiri pane kubvuma kudzimikawo. Kudzimika unodzimika, asi paunobvira patinozoona chihusi unenge watopisa watoparadza. Tikangoona kuti togona kunzwa kana kunge cardbox riri kunhuhwa zviye, tototarisa totowana chinhu chiri kutobvira tobva tadzima. Saka takutongokumbirawo vedu inini vana vangu vese havasi kuenda kuchikoro, mauniform akatsva, mabhuku akatsva, bhutsu dzavo dzimwe dzavasati wangasati watombopfeka, kana inini mbatya dzangu dzimwe dzandasati ndatombopfeka zvese nebhutsu zvese zvakaparara, nechikafu chimwe chakaparadzwa. Takutongokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti mutibatsirewo padambudziko ratatarisana naro. Ini ndinoitwa amai yewakainadzo, tinogara kwaMusami muwadi 28 muno muvhileji rekwaMagwenzi pasi pasabhuku Magwenzi. Saka tiri vavakidzani vemuno mumusha memagwenzi. Patakangonzwawo kuti pane musha uri muno wabvira, uri kungobvira moto, nyangwe masikati, nyangwe zvinhu zviri panze, ukangoda kungobvira moto uri kungobvira. Ndo patiri kungomanyawo tichingouyawo tichionawo tichiswera tichitandadzana nevavakidzani. Asi chiitiko ichi chiitiko chiri kutirwadza kuti kosei zviri kubva nekupi. Nyangwe dai zviripo zviri kuitika, asi tiri kungokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe nedambudziko ratiwirawo kuno, tingadai tiri kuti tine chikumbiro chekuti dai mhuri iyoyi chero zvakamira zvakadaro yawanawo chero chinobatsira, tobatsirwa pamusoro pemhuri iyoyi, nekuti nyangwe nezvipfeko chaizvo zvakatsva, zviri kungotsva, zvekufuga zviri kungotsva, nyangwe zviri panze. Saka tine chikumbiro chokukumbira kuti hezvo mhuri yeZimbabwe tiri vana vemunhu umwe chete, ngatibatsiranei, vane mwoyo wokubatsira tibatsireiwo, Mwari vari mubatsiri wedu. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira zvataurwa nevagari vepano uyezve nemaneighbors. Sezvo zvanzi izvo ambuya vepano, amai vepano nababa vepano vaenda kumasowe, tazoti regai titeere kumasowe ikoko. Vanamadzibaba vataura ivo pamberi pevanhu vachitsanangura kuti aiwa pane zvinhu zvinofanirwa kuti zvinge zvichigadziriswa nababa namai ava, sezvo kumashure kwavo kwavakambofamba uku kusina kunyatsojeka. Tazotaura naivo amai vari kupomerwa nhau iyi, asi varamba zvachose kuti aiwa hapana chavanoziva. Naizvozvo vanamadzibaba vati isusu chete tinokwanisa kunge tichikwanisa kuyamura mhuri iyi kana yabvuma, uyezve vanotora nyoka iri kumba kwavo. Kana vaunza nyoka iyoyo ivo voipisa, ndokuti vagozokwanisa kuti vange vachinosvika pamba ipapo. Pasina izvozvo vatya kuti ivo vakaenda vanogona kukuvadzwa, sezvo mishonga yacho yakati simbei. Mhuri yeZimbabwe, regai timbonzwa zvishomanana zvavari kutaura ivo ambuya vepano. Ndakauya kuno nemuzukuru achineseka naumba make nenyaya yepamiri. Ndobva ndavaperekedza ndikati uyai kuno mwana kubatsirwako. Ini ndobva ndauyawo ndakapfuma mazano ndima ndikandiri amai vacho. Zvikanzi ndakuona imambwe mumba menyu mune nyoka inoita kuti kana mazai akati asongana nejecha ndiye nenge chikunanzva nyoka iwe iripo pamusha penyu. Dzimweni dzenguva munomboona mwezvo, ndikati hongu. Zvikanzi ndiyo. Saka mungandibatsirawo here nekuti nyoka iuraiwe? Saka munoda kuti ife here? Ndikati hongu. Zvikanzi hoko yezvitatiisa munoda kumupa hoko yake. Tokupai hoko iyi munodi munoiroya pamba, muchaiona nyoka iyi. Tasvikaka ndasvikotaurira baba musiwana kuiya, ndosvikorera hoko iyai. Pakatanga kuita chii manje? Moto uyo wakunoti akadzoka kutifuna nababa nemwana mukomana. Ko moto mane moto kazvikanza ndini makati munoda kuona nyoka iyeyo, makati munoda kuona nyoka, zvino maakone chii? Ndikati akuona moto. Saka ndizvozvo akati pane kabhodhoro kamunako, pane kabhodhoro kati kupiko kari ndaione dzimba dzeuswa, ndikapaza tikarasa zvese. Ndikati handisi kuramba inini kuti takatipuwa mafuta chete ndandinoziva, tikazora tikapedza. Ko nyoka nhasi 1918
Kunganga kwacho. Ndopandakapunza imba yeuswa. Vakambokuenda here vari kubva moto vakakuenda mambokuenda. Ndakakuenda. Ndine nhau yemwana achinge anetsekana kwete kunotsvaga izvi. Vanga vachida nhamba dzikwamakaenda kwacho. Hapana nhamba baba. Asi ndekupi? Kurufe Macheke. Macheke. Okay. Saka imimi ndozvaari kuti kani sekufunga kwenyu moto uyu chii chiri kuutangisa? Ndinofunga kuti hoko dzake dzakati pakasi hadzina kuchena. Nekuti mwana wangu mukomana akazodzoka futi tikanzi moto uyu wanyanya kumba uku tikanzi kandiupiwe hoko iyi unoisa hoko iyi inosvikodzimura moto still moto hauna kudzima. Ndipo takahamba chiwafonera madzibaba moto hausi kupera moto ndiri kuuya musafambe mangwana ndiri kuzodi ndichambotarisa motikari yangu pabhora ndichambodai ndazodhiraivha motikari yangu ndakutikanya mapana hazvina proper answer yatichapiwa. Saka ndasina zvishingiro zvanamuona aripo ndakupfuga mandimuudzi. Saka ko nyoka yaitaura kuti pamba pane nyoka yozoonekwa munotiwo kudi ipapo? Inozoonekwa iri paiki handimapinda muimba yangu yakatsva. Pane vati vakaiona pakatsva imba vadiki. Isusu hatisipo takuzotaura kanyaya yemoto kunoko zvokuti imimi muri kutoti hapana chamunoziva nezvenyoka iyoyo? Hapana. Ndi 65 years ndichikura asana kuona chinonzi nyoka mukati mepo. Asi sekuona kwenyu sei muprofita wayaruda kudaro kwamuri? Mune chakamakambotadzira here? Makambonetsana here kumashure? Kwete takatomuziva manje kuchii chingade kuti abva angokunongedzai kuti imi mune mushonga wakadai imimi musinga? Vakatombobvuma vakati hongu kasi ndakangana. Pane rimwe bhodhoro ratakambopiwa vakati kariparadzira kumapostori. Arisiriro iye anzi ihombe iko kadzi kadiki. Ndibva ndakati chini pairiono kana muri kukaona ndinokaonaka nekuti imba yeuswa yamutoona kuti kabhodhoro kari panhungu yeuswa hapana imba yeuswa dzimba dzangu dzese dzadzemarata ndingonokaona kandiuye nako nekuti muri kukaona. Ndongoti chavaramba nei pamba pangu. Sekunzwa kwamaita muri yeZimbabwe muri ino patataura navo vataura ivo kuti vakaedzawo kubatsirwa namadzibaba asi it seems problem yavo yakatanga mushure monge madzibaba vabatsira. Nyaya yacho ka. So nyatemba ndozviziva zvongochida kutaura. Taura hako. Aiwa. Nyaya yacho chii? Noda mucheka weredzo. Muri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi indaba le ayihlekisisibili kodwa ngiyathemba ukuthi udaba lwangikhona uhlupho lwangikhona ukuthi luze luqale lwaqala ngemva kokuthi bedinga uncedo kumadzibaba. So ekudingeni uncedo kwabo kwakhanya ingani badinga olunye udubo bona besithi bayafuna ukuyaqeda udubo. So asakwazi ukuthi muri yeZimbabwe sebe lapha umadzibaba yibo abantu abaningi abathi hayi thina sifuna ukuya emasontweni sifuna ukuya abantu abathandazayo nxa manje abantu abathandazayo sebezasitshisela izindlu asakwazi ukuthi siye ngaphi kumbe sesiyabuyela phela emasikweni ethu asakwazi. Tingataura hedu tichiseka asiri dambudziko rapinda mumusha. Muri yeZimbabwe kune vanokwanisa vese kunge vachibatsira. Hongu batei isusu tokupai nhamba dzeve pano anenge aine hembe dzekupfeka, vanenge vaine mablankets, vanenge vaine zvekudya. Idambudziko rapinda mumusha kairi. Ngiyathemba esindebeni thina sithi izandla ziyagezana. Okwenzakala komunye uyamncedisa kusasa ukwazi ukuthi kunjani wena uzayehlelwa kwini. So kulabo abafuna ukuncedisa liyakwanisa ukuthi lisifonile silinike inamba zabo ayilezi inamba zamahara silinike likwanisa ukuthi linjani libancedisa abalokudla abalempahla cause indlu zabo zonke ziphelile impahla ziphelile konke kuphelile nje kodwa badinga uncedo kini. Wati izandla ziyagezana. Kana kuchishona futi tinotaura kuti maoko anogezana. Muri yeZimbabwe angari mafaro edu kunge tine pachirongwa chedu chanhasi ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa apo tinenge tichikupai zviri kuitika muZimbabwe. Nhasi uno tanga tiri kuno kwaMusami iri anda Murehwa. Hanzi Murehwa West. Kana ndisingakanganise. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. No.